Haiwa, muri Zimbabwe, musangano weZANU PF wazoratidza waparara manje. Because ukatoona matop officials acho akutongoshandisa zita remusangano kuita sezvavanoda kuita. Vatongova negain access yekuita sezvavanenge kuita. Saka pakaipa muri Zimbabwe. Kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS pano patinokupai maupdates elatest news enhau dziri kuitika muno munyika medu munyika yeZimbabwe. Saka nari first time yako kuona mavidhio edu ndopa mukana uno kutobva watongolike vidhio ino pamwe chete nekusubscribe. Awagara kwasubscribe chibva watongolike vidhio ino pamwe chete nekutena on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates edu atinokupai pano paZim News Live YTS. Nokuti kuita zvese izvi mahara, saka ndokupai mukana uno kuti musekiwe musubscribe pamwe chete nekulike. Saka muzvara nhasi ndini yakamira kudai so nyaya kwaMutare inoratidza kuti matop officials eZANU PF azoonekwa kuti vanyanya kuva corrupt. Nyaya yecorruption yazonyanyisa zvaita kuti vamwe maofficials azopedzera asungwa. Saka zviri kunzi mnangagwa aids in land looting spree. Saka zviri kunzi ZANU PF bosses in Mutare have gone a land looting spree, grabbing and selling state land to desperate home seekers. Embarrassed by this thievery by its senior officials, the party suspended 5 of its Mutare District Coordination Committee DCC members who grabbed and sold land in the Kimboki area of Mutare using the ruling party's name. Saka sezvinongotagwa nemastatements aya zviri kunzi matop officials eZANU PF akushandisa zita remusangano kuita sezvavanoda. Zvakuratidza kuti zita remusangano rava kutyiwa, rikuratidza kuti ndo kana ungori nezita remusangano wakutobvunza kuita sezvavanoda. Saka zviri kunzi kwaMutare uku District Coordination Committee pane mamembers emomo District Coordination Committee akasuspendiwa, akadzingiwa nokuda kweact yekutengesa land nokuda kwenyaya yecorruption. Saka chimbotipai maviews iwawo kuti munoona sei nyaya iyi, mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi, pamusoro pevanhu veZANU PF, pamusoro pemaofficials ari kumusoro anongokwarira kungoti kana angova kumusoro vatova nefull control of everything, vakutoita zvese zvavanoda. Saka ndomukana ndokupai kuti muisewo kufunga kwenyu, muise muono wenyu kutidzire munofunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Kana mamusati masubscribe ndomukana ndokupai kuti musubscribe pamwe chete nekulike vidhio ino pamwe chete nekushare kuti murambe muchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS nokuti kuita zvese zvimahara. Saka tosangana pane vidhio redu rinotevera.